Hello everyone, my name is Bombshow. Welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musha my latest images kupisa nyanda when the president didn't receive any cent from his song yakaita 1 million views. Yakabuda paNash TV. Daukuradza song yacho yakanzi Pandatadza. Saka apa angoisawo post achita se achitaura kuna Nash TV kuna Mutarisi, Tinashe Mutarisi. And at first takaona kuti iye ndiye akatokumbira Tinashe Mutarisi kuti guys toda kumboita se tomboridzawo ikoko. So hanzi seka sei YouTube yakaomera vanhu kana kamari kana isina bungapewo kana vanhu kana mari, especially wasvitsa 1 million views. So YouTube yakaomera handiti so I think about Tinashe Mutarisi munhu aifana ngoita se aifana ngono the president something because 1 million views as we know inopa mari guys. Saka pane ka video andaukuradzai zvangu